aiwa nchida kutenda muri Zimbabwe nekuda kwesupport yese yamunoti pano paSaint TV basa richienda mberi. Chekutanga kana unga usati wasubscribe ndokumbira kuti usubscribe to our YouTube channel yakanzi Saint TV. Also follow us on our Facebook page rakanzi Saint TV. Aiwa nchito zvudi kwese kwamuri amuri yeZimbabwe. Inino ango Saint chanzvadzi chamai venchi gotwe mumba mana mama venyu. Nhasi ndiri kunoku kuGlenview area 8 anditi kuGlenview 8 kunoitwa zvekugadzira furniture yemumba, masofa, chichi zvangosiyana. Ndoti mboona kuti zvinofambiswa sei mukati. Also don't forget kana uchida kutenga motikari yako ndauya nekampani yemhando yepamusoro inonzi Tough Link Car Importers. Kana uchida kuimportera motikari yako paB Forward kusvika pamba pako, Tough Link is the only way. Aiwa hande munozviondera mukati umu. Mukutendera matachiita taona vanga vachiita mabasa akasiyana kusanganisira vanga vachitengesa pamwe nekugadzira kitchen chairs akaita seawo pamwe nevanga vachiita mibato yakasiyana. Aiwa uyai muzozvinzwira timbokurukura nevamwe vatasangana navo. Otherwise ari sei mabasa awa? Mabasa tiringodaro kungotiwo tinongonetswa apo neapo asi tinoramba tichisimuka tichiita tichinyora chinyora. Alright. Apunyaira asha isi. Apunyaira asha musodzi. Saka iri frame 4 door. 4 door wardrobe. Ndozva inenge yakaita ichitanga kugadzira. Iri frame 4 door. Alright. Madoo acho ndo akaungana. Chazoabatanidza twice ipapo. Alright. So 4 door inokutorera nguva yakareba sei kuti izomira apo sezvakaita dzimwe? Kana zvese zvakarongeka 2 days. 2 days inenge yatowapo. Alright. Kana zvakarongeka. Alright. Kana nyama dzakangobatanawo. Anidi. Saka 4 door inenge ichiita mari kana munhu achitenga kwamuri mimi direct kuna produce kuna manufacturer. Pasina middleman pakati. Pasina middleman. Botozovhiringwa katauya uko. Vanonzi machima kumani magombiro. Right. Kune magombiro kuno. Ini toda 120. 120 US. Murunyepe. Sure. 4 door. But gombiro kana razopindira manje price inenge yakutaurwa ipapo soka. Ndoza zinoita gombiro harina capital. Saka rinenge da kumaximize. Saka kuna anonzi magombiro Glenview area 8 kuna anonzi magombiro ndo munoti muchingoburuka kana kuti muchingopinda pagate vanokumhanyira ichiti uri kuda chii because harina capital. Saka rinenge rida kumaximize kuti uone profit yakaita yakati wandei because iri harina charinenge raita raisa rina kuyaitedi nemuromo. Ndakambodawo rimwe zuva ndakauya ndichida kuti handichazoni zvandada kutenga. I think mawardrobe iwawo mawardrobe ainzi 180. Zvazvinoita ndezvekuti ukabwaira kuHarare munoitwa yese. But imi semamanufacturer muri kushanda muriita zvese. Hazviri kukanganisira business rezvemagombiro? Zvinoaffecta business in one way or another because magombiro one language yavanotaura nayo kumacustomer. Alright. Haisi vamwe vacho vanotaura mavhulgar words. Vamwe vacho vanotuka macustomer andiri mukuzova. Plus pamwe pacho vanogona kuti ini mari iyo ine customer ndiri kuita sei ndiri kuida. Anobva auya akaita sei akakwidza price inini ndakutosara handisina mari. Pamwe pachona 120 customer anogona kutoti aiwa indandine 120 kana 130. Muchitoona tozveshuwa aiwa mari ndo chaiyo kuti andiri kutoda. But gombiro rinobva rakudini? Rinobva ratoenda pakati pangu necustomer achakwanisi kuenda kucustomer. Customer yakutodzokera yatova hondo kureva zvava kutoaffecta ndiri ndizvozve anditi plus zvinoredusa profit margin yangu pakuti inobva yadi handichawana zvandinofanira kunyatsowana chaizvo because inoona kuti richitondisheka futi. Alright. 120 papo unogona kutoti achama ndine $100. Pane pakati shatei anditi. So guys pamunouya kunoku musamire kugedhu. Musamire kugedhu uko kwawo
kuna anonzi magombiro. Ukabatwa negombiro wabatwa huro waurayo. Anditi wabatwa waura maoko empa. Ana chainacho. Ana chinhu chake kuda kupinda mukata murambidzwe vanhu wofamba sezvataita izvozvo ukavaona vachidai wosvika maikavari wotaura vanotiudza zvinhu zvine kumeso ende ukataura neava sokutaura zvinhu zviri chenyu ndo vanokudza chaizvo magombiro maodzoti aiwa handisi kuda kutenga mukasvika pageti nemunhu wangu handavazoona sekuru kana kuti hanzvadzi yangu mukati avanobva havachatokunetsa vanobva kuti haisi custom but mukaradza tumapesi muchiratidza kuti imimi manje munopiswa ndimi nemagombiro unozozoona kuti nyaya yacho haina kumira zvakanaka handiti unoti welcome to Harare. Aiwa tiri kuzvinzwa wozowanikwa kuti tikungwavha because kungwavha ka kumba usina chawinacho wosikotengera panapa. Saka guys munongotibata kana mazoda kuti musvike panapa munouya kuinbox ndokwaiphone number dzava handiti movafonera muchiuya moya direct kwavari. Aiwa thank you very much nekutionesa kuti kune anonzi magombiro. So ine ndo photo yachona ndo photos fura zvenyu. Alright. Ndo photos amajambo shelf. Alright. Nepasi futi apo paneswa bhutsu kana bhutsu ndo shure. Toya kuno mahenga line. Alright. Oya mukafura kuno ndo madrawers. Alright. So this ndo photo. Ndo photos. Alright. Saka guys ndo kunga muringozonera ka ndo ma4 achona esa ma4. Alright. Aya ndo ma3 doors aya. Panapa ama 3 doors. Sa 3 doors ine ichita mari. 3 doors inoda $100. $100. Wakumana msese hembe. Wakumana wai muchiunganidza hembe pakona kuita tututututu. Wardrobe ichita $100. $100. Esa. Alright. Ma3 doors. Zvangosiyana macolors. Kunoda color ipi? Ari mando $100. $100. Guys. Asi ndichaisa yangu pamusoro. Ndatori gombiro. Gombiro. Aiwa ndatoa gombiro papa. Haina zvina kushasha. Ndatoa gombiro. Saka ndozviitika kunoko. Let's push this mageto yotani ndatoa push atravo from $100. You can get a wardrobe aditi. Oita wardrobe yako bedroom mako matoa bo. Mukuru zvodidi kuvomureziko musha ari sema graft graft ndirira mutoona handiti yesaya saka kureva kuti ndimunotogadzira from scratch here yesaya chwava nditiri kutorova ndimuri kutorova alright samutoroera ipo panapa pesa zvese zvemamwari apa kusvika asvika mukati ndimotoridza mazini yaya handiti alright zita munonzi name my brother zita ndinoda Prince. Yes sir. Alright, vanokuti Pringo muno. Pringo handore basa. Alright. Ndorukura mari maize. Handiti. So kuno kunde kupi? Kuno ku Glenview 8 baba. Glenview 8. Glenview 8 kana kuti area 8. Area 8. Alright. Ndo kunogadzirwa masini yese. Alright. Saka munoita chine chi? Kana baizo tinotongorova joinery yese. Joinery yese nechekuita nongowa zvetimba izvezvi ruva panapa tisingarwati yese tinosota. Saka inenge iri chino yamuri kubudisa iyi 4 door kitchen unit yedumbu. Alright. Sana nezimwe dziri flat maize. Alright. Iyi ndedumbu inenge nedumbu rakadi inenge yakabudisa. Inenge ngori flat yakangoti samuka yese kubva kuzasi kusvika kumusoro maize. Alright. Saka iyi kana yapera mune makuzoita mari? Iyi kana yapera baba iyi inenge ichoda 140. Ready negotiation ndiri zvakamira sei? Panto ne room yekunegotiate futi. Customer inodzika uchima kwayo baba. Mazana usikuona kurega mari chenda ndozi apakaipa. Pakatoipa. Alright, saka makazviziwa izvo uri kuita wakazvidzidzira kupi uye wane time yakareba sei? Inini ngoma wangu ndine time yakareba. Seriously? Ndine time yakareba. Wazvitanga rini?
ndakutanga gore rapera last year. last year tomborina time zvedu yakanyanya no uyaumpe maorders, it's okay. Wakuita se amudze, no problem. yakabuka Prinko rova mafana saka wakadzidziswa nani? inini ngomao ndakatenga chikoro izvo makatazana bachira vangu musana kwangu ko inotori vocational training center ndakati wakatonodzidza handisati ndatopedza serious bari masini ndakutodi waita nguva yakareva sei urugwana? ngwana baba ndoita 2 years. 2 years uchidzidzira. Saka iwe wanga usati wapedza wanga waita nguva yakareba sei? inini handitorina nguva. Serious? Vozi ndaudza kuti masini kuti ndatanga kubatanidza kutotanga January. This year izvo tiri kuna July takutonoenda muna August maizi. Saka ndiwaita yese iyi wega from scratch yese kubva pakutanga pamapuranga makaiva mudhara pamapuranga. alright. Hazvimbonetsi kana ukangoonera ukangoziva kuti chakakosha mameasurement kuti chinhu chipere. Handiti? Sa pane mayuti tinawo mamageto yuti anenge angogara achingokura ndiri kumborodhora ungadawo kuti kudii kuvanhu vakadaro vari kuti hakuna mabasa kunzo? Paneroka iwe ndovanenge vaitoita zvatora nezvakanaka ngunoa. Alright. Because kunoona kana vanhu vanoita zvese because siniri kuzosvika renzi rapera panogona kutoda munhu anondikoshera madhowa. Alright. Nditomubhadhara mari ofaina sezvo rincharisenda futi rofainiwa ritema nemarafu taipe marafu ifaini iyi rafu ese masandpapers. Saka unochitoda munhu anokuitira wewe? Munhu anenge atori anenge aripo mwedzi nguva madhoo netodi chitokweshesa saka mageto izi vangomira kukumbira maeodhora zviri kwere zvezvo? kunowango pana basa rapani bodani bodai inoti amafana kusha madhoo pane kapondo vesomuhomwe auchatokumbire nekufamba kwangu ndaona kuti pana hongonoshandika naye wafana mapuranga ndaya unoshanda wakutomutrain ndinatomtrain waya panapo ompana yari kutoti akutomonorova kake ndechimubatsira mpana kuti apa paota so osinganzwisiso nobvunga. Sainzo yaka mageto yuti kwatangomira uchingochema uri padheni uchingoti hakuna mabasa anditi mamageto yuti ari kutoita zvaari kuita muarea 8 magraft hope muno muzoona furniture yabuda sezvaatotaura kuti akapedza izvo ari kutoda mupana anotosainira waiziva so zvakungoda vanhu vanokurumidza kuonera Prince akatanga masinawo muna January this year kumuna July haana kana gore but look at what he's doing. Toda kuradza imwe yemasina akabatanidza mukati anditi chimbomira wakadaro inge chinzi mari ndo yauri kuita ndopepesera pachona ende chinenge chidana 140 mukoma wangu then manegotiations anodi tozotangira ipapo but 140 tiri kuti iwe ndoda kumbokupromota anditi kumbokupromota anditi tiri kuti iwewo munhu anenge ari kunze achida kutosurprise someone unogona kudhila naye munhu anodhilika naye unoimuita sei achida kubhadhara kwauri and then iwe unodhiliva okupa adress nekwazvinoita toita kutotaurira naye ipapo kuti zvake zvoenda kupi then mari yotanga ivapo imwe yekuti tinotange kuti basa riti aiwa isi tinodhila nevanhu vanogara vabhadhara aiwa isitodhila nevanhu vanogara vakupa mari so guys ngatoda kumbopromota Prince mugetoita nditi ari nezvaari kuita. We've got a lot of mageto ita ari kubhema mutoriroko hameno ari kumwa hameno zvaari kumwawo handiti tumbwa but panapa we've got a young man. How old are you? 23 years. Akatoonera kutoti handigona kungogara padheni obva atodzidzira masini izvo zvaandiye ari kutoita zvesezvo. So let's promote him. To those who want to promote Prince, ndibate panhamba handiti tatibata panhamba ndo ndauya tadhila naPrince ayo zvandiri kuitira kuti zvoni
ndiri kuda kuti ndinatsoona zvinhu zvine zvasvika kuvanhu. Pana wati 140 koine 40 same inongori 4 draw ngoma 4 draw then ma 3 draw ndi hai 4 draw 4 draw ari kusero. All right, so ma 3 draw anenge achita mari ma 3 draw ma 120. So kitchen unit then moto naisika ma colors anawo ndofunga muri kutoona. It depends kana iwe type ma colors uri kuda nokwanisa kutaura chinhu chako chigadzira uda design yakaita so then mazino utobuda ngoma. Aiwa, chandadzidza ndechekuti kana uchipinda muarea 8 aiwa uko hakusi kumusha kwemunhu kwokuti ungafarira kutambirwa uchiri kumukova. Iwe pinda mukati wakasununguka kusvika wasvika pane vari kugadzira midziyo yavo uri kuda. Aiwa, ndo chandati ndinge ndiri ndinokuzivisai muzuva ranhasi from Uncle Saint neSaint TV crew. For now, it's much love and God bless you.